Ndimi vane namba dzandakapuwa nakansera Mugadami. Wangu ndiri. Kochivo chakaitika? Inini ndaitamba neshamwari yangu 2019. Saka shamwari dzinodaro taibikiranawo zvikafu kana tafambidzana. Akabva ndibikiro sakumba kwake ndobva abika. Ndakumwa tii kana kuiteka. Ndanogadzikira nchipinda kuguta ndavandagasa dzimba kwangu. Ndaigadzika saidi pomoto. Saka pakabva pasvika umwe mukadzi. Apa anoti ndanaiwa nemvura. Ndikudawo tii ndobva amumima asanga kumumima. Ini ndikutora kapu yangu yetii kubva ndapamwedzi yanga auya ndichiti kononyima unotii yakazara poto kudai ndai. Iyewe ndokunwa tii yanga ndamupa mukadzi wanga akanamboranga. Asi pekapu paya ndokuona pane chura. Kamwe kachura kadiki so. Saka panguva iyoyo tikaita kanenge kanoizi ndichiti kuimba marwisi iyo vakumwa vana uri kuvarovera kuti vakapusa zvinhu ndezvevaenzi kana zvabikirwa vaenzi. Saka iwo wabika tiwo uchimbisira kachifanzaye. Kamwe wangu akandikumbira uregerwa skin mistake. Ndobva ndazozvitiwo mistake. Inini 2020 ndokandatanga kuzvinga muchipatara. Ndakati sererei kuchipatara. Ndokafuka ndakatombona mvura. Ndikazviya nopera. Asi ana chiremba vaiti chenga kuti mvura ikubva pai. Chimoenderera mberi svika tozvina machiremba vakanditi imbofamba iwo pamwe zvine chidochi vanhu kana maprofita. Zvechiwa ndakabva ndatanga kufamba dambudziko ndekudzoka futi kukachura kuye. Ndekutora shamwari yangu ndobva ndagara naye pasi kwe2 days ichiramba. Ndobva ndanotsvaga rudetsero kumasabhuku zvichizoti ndikumumhangarira kuti vaedze munyengetedza kuti agone kundirapanurawo. Izvo zvitaura kwandiri kuita handidye ndakatozvimba zvekuti ndikuta kusimudzwa kana kubinzesiwa. Kwadaro kwachundu mogara pasi. Kwachundu mogara pasi. Kwachundu munogara pasi. Kwachundu munogara uchindiva asi apa ndiri kumwani kunoitwa kwaJonimbi. Kuchitsuwa. Ndokwandiri. Andei. Saka nyaya iyi masabhuku vamutadzirira ndokuenda kwamambo. Mambo ndokutipa n'anga dzokuti tifambe. So marimwe zuro ndokuva tikabva tichinofamba kwamambo. Ndobva nobatiwa ndokuudziwa zvese kuti ndezvaukaita mumwe wako mubatsiri. Mumwe wangu akabvuma akati haachaziva kuti anorapanura sei. Akatotaura zvimwe zvanga ndisingazive kuti ainge akandiita kumashure ndaingoti dambudzikowo. Saka mumwe wangu ari kundikumbira regero asi kurapanura haachagona. Komana. Kwachundu muri papi chef? Elo? Kwachundu pachinjwa panonzi pari? Ini apa ndiri kuti tsuwa. Kumwami. Ndati kumusha kwenyu ndekwachunduka. Kumusha ndekwachundu. Panonzi pari? Kuchitindiva kunotiwa kwambereko. Kwambereko munenge madarika kachitindiva here musende wakabidza kana muri papi? Aiwa tichongoti vemunyangawo tichitanga kukona. Alright, kwana gonga uko. Exactly. Kanoitwa pambereko. Alright. Izi ndo namba dzenyu here? Dzese dzodzo dzandafona nadzo ndenhamba dzangu. Alright, maida basi. Hoi.